wewe tete mtonono udanzi uri mai we uri mai vanoparadza amai vekumusha amai vekumaricho kumhata. Yui chimira zvakwana. Aya ndo mashoko aMaloti achitaura kuna Ketina achiexplaina relationship yake na mai vaHulengende asvika pakutuka amai vemurume iye Hulengende aripo. Zvazotaura zvakare kuti Mwanangende hana basa weya ari kutotiitisa losi musikana angachidya marasha iye namai maakasisi vake. Welcome back to your channel. Regaitingoti housekeeping kana muchinge mangosvika pano mungobaya like, subscribe, share tichienderana takadaro. So musure mekunge Ketina aita live achibva invite Maloti zvabva zvangonze nhasi guys, this is the time for me to vent. Nyaya yatangira pana nasisi vebasa avo vakatumira information yemumba maMaloti naHulengende akati imba iyi inogara izere vanhu mai maka havana kwekugara vari kugara pano nemusikana wavo webasa kwozotiwo zvakare Colorful newake musikana webasa iye Maloti newake musikana webasa poita boys rimwe rinongomira richitenderera ipapo vakati pamba pano panongoitwa yese. That is why Colorful was able kudana naHulengende in the presence of Maloti nekuti anongogara akamomoterwa nevanhu akakonewa kuzviona. Nyaya yacho yazonzi tete ndiye munhu akaipa panyaya yose. Ndivo vakanyengerana naColorful kuti adzoke pamba kuti Maloti abviswe pamurume sematauriro akaitwa naHulengende kuti sisi vake munhu ari cunning zvekudaro akafeila life aigara kuJoburg kusvika kumwa mapiritsi zvazoburitswa naMaloti apo kuti vatete vane maacids asina si uye vakutomamwira mapiritsi vane kamwe kajealousy nekabitterness kavainako. Ataura zvakare Maloti akati pavakanetsana mushure mekunge varova mwana waMaloti mukuru asiri waHulengende vakamanyira kurekodha maconversation aiitika kuti vabereki vanzwe, vakafona vakasiya foni Maloti achituka kuti vabereki vaHulengende vanzwe vagovenga muroora. Asi Maloti ari kuti iye hapana chinomukonesa uye chichamubvisa pana Hulengende chero ivo vakaedza vakadini. Colorful hana kuda kumuadresa akati uyu agara anotozikamwa kuti mental case zvachose. Saka nyaya yaColorful ngatisiyanei nayo, ngatitaurei nyaya yevatinodya navo mumba, hama dzemurume vanozoenda out there vachiedza kundibvisa pamurume. In the live there was a lot that she spoke about. It was a 4-hour long live. Asi nyaya iripo ndeyekuti azotuka zvakare Natasha Nyemba akati naiwe yako nyaya ndeyekuda here kuva inini uchiedza by all means yet uri mukati meinbox yaHulengende. Natasha kabva apindura akati aiwa Hulengende ndiye ari mangu muinbox. Inzwa kaamai kutuka mai vemurume pavanhu and you think he will respect you. Ndosaka achikunyadzisa nekurara pese pese. You tonzi tiri mahure but your man is in my DM. Anofamba akabatira chiro maoko. Ndodiwa asikana moda cloud too much behind closed doors muchimenywa. Hanzi tiri pombi maiwe pombi dzekupombesa bhasikoro here. Pombi hadzizvariswi sezvamuri kuita muri yese, hamuna pfungwa, busy kupfuya vana. So ndo mashoko aya ari kubva kuna Natasha Nyemba. Manetizens hana kufara neunhu hwaitwa naMaloti vakati hautuki amai vemurume. Varume vazhinji vabatikana neunhu hwaHulengende vakati nai Hulengende mai vako vanotukwa uripo iwe wosekerera kunge pasina zvaitika. Chii chakadaro chinenge ngozi yamachawa inofaitimuka. Asi Hulengende aexplaina akati amai vangu havana kumbomira neni when I had my dream ende vakaedza by all means kuti ndidzokerane naVhale. Ende ataura zvakare akati iye Vhale akatosvika pakupererwa nemuviri achishandiswa kumba kwaNangende nekuti vabereki vaNgende vaisada kuti musikana aite zvemusic nekuti ndezveurombe. Arikutaura mukomana akati they did not believe in my dream to an extent that ndakapedzisira ndaenda kuchikorokoza ndikatopedzisira ndaachigunduru. Dai asiri Maloti dai ndisiri pandiri apa. Ataura iye akati amai vanongoramba vachifind fault in as much as we do everything for her.
ataura zvakare akati roiwo baba vake chaivo vakatoti ivo havadi kuti aroore Maloti nekuti Maloti haaite asi akonfema akati 14 May baba munhu wese tiri kuenda kundoona ulengende achiroora majavha ari kupfekwa. Ketina kumbira kuti musapinze colorful pamaroora bridesmaid ipo paya asika ataura musikana akati colorful ataura wani kuti mental case. Anyway, musure me a clashback yakanyanyisa that came from my netizens. Ketina zo decide kuisa a message to vana ava kuti ngatiregei kutuka vabereki nekuti hazvina chikomborero. Regai tinzwe Ketina achitaura. Tete temanai murume wako unonyengererana handi maitemana muchiregerana naipapa temanai muchiregerana muchitemana muchiregerana muchitemana muchienda but pana moms pana moms no kumbira ruregerero usati zvaenda kure because une mwana iwe wako uya namatai uya wauri kuendesa kuchikoro uchimugezisa uchibhadhara mameidhi kuti vamuchengete azokura nemusikana wake ubva atanga ukudza kuti kumari kwako unozvigamushira sei. Then ngende iwewe I blame you. You are the man of the moment. You are failing to put peace in your family because ndiwe baba panyaya iyi ende ndiwe une hanzvadzi namai nemukadzi. It's either you make peace between them or you stop the fights because ngenda I think handisi kuti unotya Maloti here kana kuti yes hatisi kuti mai vako kana kuti anasisi vako vari right kana kuti vari wrong vanogona kunge vatori wrong zveshuo but kuzoti usiye mukadzi wako achivatuka papublic zvemubhurugwa especially pana mai no that is a no go area. Izve drama rekuti ana muroora nana atete zvinhu zvakagara zvingoriko varoora nana atete vanongorwidzana zvinonzwisisika but pamai especially considering kuti mumavidhiyo nemumapictures hapana chatamboona chakambotaura mai chakashata. Mai vaitotaura zvakanaka nezvemwana nezvekuti tipewo mari tasvika tadai saka iwewe ngende misa Maloti pakuzotuka mai even pakutuka sisi wako vacho vagadzirise kuseri kana uri the real G murume because at the end of the day blood is thicker than water. Mukadzi anoenda unowana umwe but family is family whether yakashata whether haina isa peace pakati pefamily ende itode watofonera moms wako wakumbira ruregero kutoenda kumusha kutonoripa chaiko mutaurirana because mai is a no go area. Ma blessings edu mamwe mazhinji anobva kuna ana mai vedu nyangwe takamakana navo. The fact yekuti vakangono kugomera 9 months indokona kunge ndakamakana na Brandon but ma blessings ake zvanenge achitovhurika nekuda kwemudzimu kwangu inini ukwamasomera nekuti mbereko yangu akabuda mumatumbu angu. Zvinhu zvako zvinozotanga kukanganisika ukagununirwa namai wako ulengende. You are doing very well, you are doing very good and you are very young, which I understand. Unogona kurohwa neconfusion yefemu yemari yechi mabhebhi everything but mai is a no go area. Even vakasa kutsamwira iwe unotsamwirwa tiri vanhu takabva kuvanhu kuchivanhu hatisi varungu hatisi maforeign. Unotsamwirwa nemudzime kwamai vako ukasungirwa pleasure kuti unoshamisika kutota kusenda kushaya kana munhu pasaluni kusenda kushaya kana custom kusei nekuda kwekugununirwa namai adei vari baba maybe but mai is a no go area. So ulengende put your family together ugare pasina Maloti munyasoonesana kuti awanguka chero mai waMaloti wakatadza ulengende angabuda achivati pamata pavo hazviite disrespect inenge yato extreme. Pamwe pesa iwa tema neibo pana moms no go area. Zvakaoma gogo ngende vatukirwa kuti musi wakanetsana vatete nemuroora ivo vakaisa status yenziyo yaWindsor yekuti nditukirewo vavengi vangu ava voshandisa madimikira nezvimwe zvakadaro ndokubva vanyora pastatus vakati ichi chibaba. Izvi zvinova zvakashamisa Maloti uye zvakamutsamwisa achibva atumira sisi vake indika message pamameseji acho pakanzi mahure anoroya imi
imikani zvinhu zvacho zvakaoma. So manetizens ari kuti problem unoda mari to the extent ekukoshesa mari yefacebook kudarika hunhu. Iwewe Keti, wai wakatombonyarara at first malo achioma kutaura, waifana kutomisa ipapo and kutoziva kuti dai waida kuzviita waizviita, and you were supposed kuunza malo palive asina kudhakwa. Chimwe chiripo ndechekuti vana ava vachiri vadiki kunyanya ngende asati asvika legal age of majority muZimbabwe ipwere and can't manage firm. Panoda advisor kana kuti manager, nekuti vakaramba vachiita zvavari kuita izvi zvinogona kukanganisa brand ravo. Chimwe chatsamwisa manetizens ndechekuti Malote ari kumba kwake live yake Tina ichiplaywa. Pane audio yemusikana wake webasa yaplaywa kwake Tina, abva angodzokera akandotora foni yasisi webasa akavatisa ipassword apa isei voice renyu riri kuplaywa kwake Tina, akabva apinda ndokutarisa scrolla mufoni maanti achitsvaga anything that had to do with the Ketina. Paashaya audio iyi abva adana musikana umwe wechipiri ari mumba imomo akati uya pano nefoni yako. Zvaita kuti vanhu vati nhai vedu zviri fere kuti chero ndichigara mumba mako foni yangu haisiri private, yatongova something yekuti bosi vangu vanoda kuona zvandiri kutaura mufoni ko kana tichivanyeya. Vamwe vari kuti nhai vedu maid ava vazoburitswa kakuchinzi vakabvumiranwa navo $200 asi vari kupiwa 310, uye vana vavo vakasununguka kuuya kuholiday. Malote ati adzokorori hembe sezi anenge apfeka anodzipa kuna anti, chero mawigi mamwe anopiwa kuglow up anomasvitsa kuna anti, asi anti is very ungrateful nekuti ndo vaakuburitsa nyaya dziri kuitika pamba paMalote kuti panobikwa size 13 yesadza nekuti mbare yese iri ipapo. It is very fair. Munhu anonyorereiko munhu ari mumba? Unonyereiko munhu ari mumba memunhu waari kunyeya? Apa uchishandisa foni yawakatengerwa futi wapedza kudya chikafu chemunhu wauri kunyeya futi. Vanhu vari ungrateful ndati. Vamwe vakangoti chingotipaika karika reality show keeping up with the ngendes Malongende Kalangende Malongende movement. Dai vangokwanisa vamanya kumusha izvezvi naHolengende vanotenga mbudzi voripa amai. Haungatauri kuti pano pakabuda naHolengende pongonzi icho imikani.